kulendi bata yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai maupdates nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Pandiri kuuya ndiri kutaura nemiko zvinezvi pane nyaya iri kunetsa. Last words amudhara Geza asati ashaya, asati afa, agara abuda. Ina handizvo kuzonzi last words acho mazomaona kupi, mazoita sei. A lot is going on kutaura kwandiri kuita nemi izvezvi zvizhinji zviri kutora nzvimbo. I think ndakamboya ndakataura nemi musi wa1 January panapa ndikati mudhara Geza ari kurwara zvakaomarara, so muri yeZimbabwe please musaignore zvinhu zvakaita seizvozvizvi. Ine ndikatosenda even message pama-emails acho ana mudhara Geza ndichiti zvakakosha panguva ino kuti muzivise chero vana veZimbabwe kuti utano hwenyu hausi kuita zvakanaka, miri haisi kuita zvakanaka, nekuti vana veZimbabwe vagarawo vane zvichemo nemi, asi semunhu akazama kurwisa nepaanogonawo kuti vana veZimbabwe vaonewo Zimbabwe iri right, nekuti zvinhu zvakaitwa namudhara Geza hazvife zvakakanganwikwa nekuti mapoliticians mazhinji vakatadza kuzviita, handiti mukuzviona. Saka ndo pavazongokwanisa kuwana mukana nhasi wekubatirwa foni nemunhu avabatira foni akavanyorera malast words avo, ivo vachingotaura chete achitranslate achiisa muchimutauro chinokwanisa kunzwisisika nemunhu wese. Saka ndichaedza kumaverenga pano kuti tese tikwanise kunge tichizoziva. And pazvinozoonekwa mangwana, I want you people to always remember kuti zvakatangira paKulian TV zvikaperera paKulian TV. Zvakakosha zvinhu izvozvo kuti munge muchizvinzwisisa handiti. Saka regedzai ndisatambise nguva nemukana, nekuti mukana wamandipa uyu wakakosha. Vazhinji vanoshuwira asi vanotoushaya. Right, vaGeza vari kutaura panapa mashoko avo vachitaura kuti zvoni, fellow Zimbabweans, I come to you at this unusual hour, my heart heavy with sorrow. I am in pain that I might not see the new Zimbabwe after Emerson, but I take solace in the hope that you will continue the faith for a free and prosperous nation, the Zimbabwe I fiercely fought for. I have walked a different path, one filled with pain and sacrifice like many of you. I joined this struggle at a tender age. We fought a first battle, and the memories of our dear comrades who fell to the enemy's guns and bombs still haunt us. But this did not deter us. It fortified our resolve. Each of us hoped to witness a better Zimbabwe, one where every dream counted. The colonial system was oppressively and socially, economically, and potentially discriminatory. The oppressors stole our dignity, our humanity, and our livelihoods. We blend to remain what was rightful, ours, our dignity, identity, and humanity. I salute all the heroes of our liberation struggle, both alive and departed. To those who gave their lives to, let me assure you, you did not die in vain. Your aspirations, you will be realized. When we recognized that Mugabe had betrayed the covenant forged in our battle for this country, we made the decision to remove him in November 2017, filled with hope for a government that would correct those wrongs. I have since apologized for my role in that removal. Yet what followed has been a nightmare. Mnangagwa has fared even worse, completely neglecting the values we fought for. As Vice President Constantine Chiwenga said, we fought for a country where everyone has a place at a table. Yet today we witness unprecedented levels of corruption with Emerson, his sons, and selected few like Kudata Gurei, Wikne Uchivayo, and Scott Sakupkanya pillaging our nation. These Ganandas have captured the state. They are robbing this country dry, and they are stealing from you, from your children, and from your future. We are witnessing a collapse of public institutions, cronyism, and nepotism like we have seen before. Last year, I exposed their corruption activities and called for collective action to remove Emerson from power, but shamefully using surrogates like Gananda Ziyambi and Virginia Mabiza, he seeks to remove himself with more years to loot our land dry. This will never happen. I vote to fight this from the grave.
vana ziyambi muchamhanya chete. As I reflect on my journey, my heart aches from my display, but from overwhelming hope that you, the people of Zimbabwe, will unite to reclaim our land from the self-serving and corrupt leaders of today. In a nation rich in potential and mineral wealth, I have seen many of you break down in display. We have suffered under the weight of betrayal, and yet we have risen in defiance. Our dream is within reach. Brothers, sisters, comrades, and friends, the path we have walked together is paved with tears. Last year, as I stood before you, I proclaimed we will not rest until those who loot our country resources are brought to justice. Those words were not merely rhetoric, they reflected our collective pain in yearning for freedom. I have demanded that our leaders understand the burdens you bear, the hunger, the heartbreak, and dreams deferred. We cannot allow the thieves in power to rob us of our future. With each shout against corruption, I felt the spirit of our fallen heroes rise within us, urging us to reclaim our bright right. As Vice President Constantine Chiwenga wisely warned, a nation that allows corruption to flourish is doomed to fail. Our fight is against Emerson and his corrupt cabal. We must not allow them to crush our spirits. Together, we hold the power to demand change and ignite a new world for our children. As I speak to you now, I feel my energy sapping. I might not be here tomorrow, next week, or next month, yet I will be gratified knowing I fought a noble war and that you will carry it forward to remove Emerson and end the plunder of our country. In these final moments, I want you to carry my message in your hearts, and you are not alone. I have always fought not for personal gain, but for you. I am old and have played my part. It is time you play yours. Your struggles are my struggles. Together, we can forge a brighter path. I see in you the fire and fury of a people determined to rise. Do not let fear engulf you. Let it fuel your resolve. Imagine a Zimbabwe where every child can dream, where every parent can work with dignity, and where our resources are shaped equally. This must be a reality we should never let slip away. Even as I prepare to leave this world, I do so with conviction that our struggle continues. I believe in you, your strength, and your capacity for change. We have fought too hard and lost too much to turn back now. Strengthen your resolve and keep moving forward. Our victory is not a distinct dream. It is within our grasp, in solidarity and eternal hope. May God bless you. May God bless Zimbabwe. Ndo message iri kubva kuna comrade Bombshell Geza vachitaura. I understand that a lot of people were trying to convince him to do something after this message, but it's too late. And vari kutaura kuti inini I've played my part. It's time for you to play your party. Hands ayo ndakarwa muchidimbu pari kunzi ndakarwa kurwa kwangu ende ndakarwa kurwa kwakanaka asi yanguva yekuti imimi muchiitawo, asi handizokusiyei makadaro ndichange ndiinemi chero kana zvikazoita sei ndichange ndichirwa chero ndiri muguva imomo. Ndo mashoko ari kubva nekuna comrade Bombshell Blessed Geza vachitaura kumhuri yeZimbabwe. Saka ndangoti ndingopfura nepanapa munozoziva kuti Clean TV tagara tinongorova nyaya dzese left right center. Esi ndinenge ndichitodawo kuti mungoziva kuti even zvikazodii mozoita sei, mozopfura muchingoziva kuti zvakatangira paClean. Thank you so much mhuri yeZimbabwe. But regeza ndishandise mukana uno mhuri yeZimbabwe kuzivisana nemi futi zvimwe zvinhu zviri very important zvekuti munogona kunge manga musati masangana nazvo. Kune maZimbabweans vari munyika yeSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account usina work permit kana study permit. Ndiri kuti zvanyore mazuva ano mujoni munomu. Chingobata kambani inonzi Education Research vanokwanisa kuregistera kambani kuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit, but make sure kuti une passport iri valid. And to those who are outside South Africa, tiri kuti zvinoita futi unokwanisa kuregisterwa company mu South Africa munomu obva vhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Chinodiwa pa passport yako
entry stamp, make sure kuti passport yako yoratidza kuti yapinda munyika. I think zvizhinji munozoonigirigina munobatsirwa education research. Hapana zvimwe zvokuti ndi-explain. Kuna vanobvunza mubvunzo vachida kuvhiringidzika kana kuda kuvhiringidza vanhu vachiti what about business permit, unogona kuzovhura here usina business permit. To be very honest with you, muri yeZimbabwe, kuti uwane chinhu chinonzi business permit unenge wadeposit something like 5 million rands muaccount mako. Saka manje uchida kutanga business kunengena unomboiona mari yekudeposit ma 5 million rands esewa. For now, this message iri kuenda kune munhu ari kuti ndinenge ngorinewo passport ndinoda kuregister company nekuvhurwa FNB business account, and it are serious akazvimiririra. Batai education research panhamba dzendakusirai pascreen idzo.